tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare panamba 12 weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka. Haleluya. Chimba zvekare kuti munofamba pamwe chete nesu pazvidzidzo zvose zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Tinokutumirai zvidzidzo izvi, vanoverenga tichitumira iko zvino tinotumira yangu zvokuteerera zvakatsikiswa. Kunyangwe usingagoni kuverenga, kuna vamwe vatikwanzi kuverenga kunondinetsa, unoita zvokuteerera kana kunobatsira kuda usingagoni kuverenga, kuda ndimbuya vako, kuda hama yako isina kuenda kuchikoro, kuda chii, womuridzira kuteerera chidzidzo chakatoverengwa nechekare. Saka hapana zvatichakonowa kuita. Midziyo yacho taanayo, zvokushandisa tinazvo. Hapana kuti unoti handina kudzidza, handigoni kuverenga, meso angu haachaoni chichi. Hapana zvese izvozvo. Unogona kungowana chokuteerera. Uye chokuteerera chakanaka zvekare, unogona kuchogona kutoswera chichingorira. Iwe wakagarapo uchiita mabasa ako, chichingorira, uchingoteerera muswero wose kusvika zvamwirira zvazara mauri. Shoko racho iroro razara mauri, nokuti shoko ramuponesi, sezvatakadzidza musvondo rapera, shoko ramuponesi rinofanira kugara mauri riwande. Zvatakaona muna vaKorose 3:10. Takataura tikati mugore ra2023, gore iro vatsvene vachaita mabasa makuru vachipararira kwose kwose. Tikataura kuti pane zvinhu zvitatu zvatakanzi tinofanira kusimbisa nokungwarira zvikuru mugore rino. Tinofanira kukoshesa basa rinoitwa naMweya Mutsvene mukati meupenyu hwedu. Tinofanira kukoshesa basa iroro. Tinofanira kubvumira Mweya Mutsvene kuti vaite basa iroro vakasungunuka. Hatifaniri kurirwisa, hatifaniri kusaritsigira, tinofanira kuritsigira. Zvavanenge vatiudza kuti tiite tinofanira kuita, kwavanenge vatitungamiririra tinofanira kuenda. Zvavanenge vachida kuita matiri tinofanira kuita. Kana vakatituma kuti ndanoparidzira munhu uyo, nyange wanga usina kuzvifunga, enda unoparidza. Vakakurayira kuti unamate, nyange wanga usina kuzvifunga, unonamata. Ndiani? Mweya Mutsvene ari kushanda mukati meupenyu hwako. Takataura zvekare tikati unofanira kukoshesa shoko raMwari. Unofanira kukoshesa shoko raMwari. Ndo patakasangana nayo vaKorose ye3:11. Utaura kuti shoko ramuponesi garigare mamuri riwande. Haleluya. Garigare mamuri riwande. Takataura kuti shoko raMwari ndorofanira kunge rakazara musoro mako, rakazara mupfungwa dzako, ndorofanira kunge ichitungamirira mafungiro aunoita. Shoko raMwari ndo zvarinofanira kuita izvozvo. Ndorofanira kutonga upenyu hwako nokutungamirira upenyu hwako. Chechitatu chatakanzi tinofanira kukoshesa, kwanzi tinofanira kudzidza kushandisa zita raJesu. Saka tikaverenga muna vaKorose 3:11, kwanzi nezvinhu zvose zvamunoita, angava mashoko amunotaura kana mabasa amungaita, zviite makamiririra Ishe Jesu, muchitenda Mwari ivo Baba makamira mutsoka dzaJesu. Kwai zvose zvamungaita, angava mashoko amungataura kana mabasa amungaita, zviitei makamiririra Jesu, makamira mutsoka dzaJesu. Haleluya. Saka ndo kushandisa zita raJesu, nokuti kushandisa zita raJesu hazvingorevi kungodaidzira kuti muzita raJesu. Kuna vamwe vanofunga kuti vanongogumira pakudaro, ndokwasai mose muzita raJesu, ndo zvinotaurwa navanhu, ndokwasai mose muzita raJesu.
hazvina kushata, asi mubvunzo ndokuti uri kunzwisisa here zvauri kutaura. Kana uchiti ndokukwazisai mose muzita raJesu, uri kureva kuti kudii? Wakambozvibvunza here kuti uri kureva kuti kudii? Vazhinji havazivi kuti vanoreva chii. Vanongofunga kuti chitsumo, rurimi chinongori chitsumo chinoshandiswa, rinongoridimikira. Rongo ndokukwazisai muzita raJesu. Vanofunga kuti ndo kukwazisana kunoita vaKristu. Vanokwazisana vachiti ndokukwazisa muzita raJesu. Haleluya. Kana ngoti achingonamata, unonamata, Mwari tokutendai, ndopambiri kwamuri muzita raJesu, amen. Anofunga kuti amen namuzita raJesu angori mashoko anofanira kuzongopenderwa pamunamato. Ndozvaanongofunga, haazivi kuti zvinoreva kuti chini. Haleluya. Asi kana uchiti ndiri kuita chinhu ichi muzita raJesu, uri kutoreva kuti ndiri kuchiita ndakamira saJesu, ndakamiririra Jesu. Ndozvauri kutaura. Saka kana uchiti ndokukwazisai muzita raJesu, ureva kuti ndatouya kwamuri ndakamiririra Jesu. Zvakafanana nokuti kana munhu akatumwa nomutungamiriri wenyika akauya akazounganidza vanhu pane imwe nzvimbo, akamira pamberi pavanhu ivavo akati ndinokukwazisai muzita romutungamiriri wenyika, ari kureva kuti mutungamiriri wenyika ari kukwazisai. Ari kureva kuti ndakamira pamberi penyu ndiri pachinzvimbo chomutungamiriri wenyika ndichikukwazisai, ndakamirira mutungamiriri wenyika, kureva kuti mutungamiriri wenyika akukwazisai, ari kukukwazisai. Ndozvazvinoreva. Ukaenda kwaunoenda wakana kuti ndinokukwazisai muzita rababa vangu, uchireva baba vako vakakuzvara panyika pano, kana muzita ramai vangu, uri kureva kuti wakamiririra mai vako. Ndozvauri kureva. Saka hazvizongoshanduki kana pazoiswa zita raJesu, ndizvozvo zvazvinorevawo izvozvo. Saka ukatiwo ndinokukwazisai muzita raJesu, uri kutorevawo izvozvo. Ndozvazvinoreva, ndozvazvinofanira kureva. Saka kana uchidzinga mweya yetsvina uchiti muzita raJesu ndiri kudzinga, uri kureva kuti uri kutoudza mweya wetsvina kuti ndini Jesu, chibva ipapo. Uri kuudza mweya wetsvina kuti ndiri kuuya kwauri ndakamiririra Jesu. Saka mweya wetsvina hauchaoni iwe wakutoona Jesu, wakamiririra Jesu, uri kushandisa masimba aJesu. Haleluya. Saka izvozvo zvamunoita zviitei savanhu vakamiririra Jesu, sevanhu vakamira mutsoka dzaJesu. Haleluya. Ukanzwisisa kuti upenyu hwedu hwechikristu, upenyu hwatinorarama takamiririra Jesu, takamira mutsoka dzaJesu, pane imwe mibvunzo yausingazombobvunzi. Kuna vamwe vane mibvunzo yakawanda wanda. VaKristu vanotenderwa here kumwa doro. VaKristu ukanichida hangu kuroora munhu asina kuponeswa, kana kuroorwa nemunhu asina kuponeswa, zvakaipei? Handiti kuchikuru rudo. Ko muKristu anorambidzwa here? Chimbozvibvunza kuti iwewo waakunzi, ndiwe waakunzi Jesu, ungazozviita here zvose izvozvo? Haleluya. Ungazozviita zvose izvozvo? Imbofunga Jesu vakadhakwa vachidzadzarika pashapu, vachirasa muromo, vasingagoni kutaura, vasingazivi kwaari. Imbofunga Jesu vachinotora chidhakwa vachiroorwa nacho kana kuroora. Hazvibudi. Unozoona kuti ukange uchinzwisisa, ndosaka tinzi nezvinhu zvose zvamunoita, angava mashoko amunotaura kana mabasa amungaita, zviitei makamiririra Jesu. Ukangonzwisisa izvozvo, uchaona kuti nyange kurarama kwaunoita upenyu hwako hauchangorarami zvinongofadza iwewe. Wakuita zvinhu wakamiririra Jesu, wakuziva kuti ini ndakamiririra Jesu. Haleluya. Ukatumwa nomukuru wenyika chaiye vakati ndiendere kwakati, uchatoona kuti nyangwe mapfekero ako anotosiyana musi iwoyo. Wakamiririra mutungamiriri wenyika. Haugoni kungoendako wakangopfeka mapatapata woti ndakamiririra mutungamiriri wenyika. Hazvitogoni. Musi iwoyo unoda kutoenda kana ungaone mota, unoda kutotsvaka munhu anofambisa mota iyoyo, unge wakagarawo kumashure somukuru wenyika musi iwoyo. Haleluya. Unotozwa kuti pane zvinofanira kushanduka.
uye hausviki uchingotuka-tuka vanhu musi iwoyo kuti muri mapenzi makazodai. Hausviki uchidaro, unosvika uchitaura navo zvakanaka somukuru wenyika, somutungamiriri wenyika. Haleluya. Ndo maitiro aunenge wakuita iwayo. Haleluya. Saka unoona kuti wakurarama upenyu hwako uine rukudzo, uchiziva kuti ndiwe vanhu vachikuona vari kutoona Jesu, vachitokuona vari kutoona Jesu ipapapa. Saka ndo zvatinokurudzirwa, ndokushandisa zita raJesu ikoko. Kana uchishandisa zita raJesu saizvozvo, hapana chinhu chinogona kukurira. Zvirwere hazvigoni kukurira, matambudziko haagoni kukurira, marwadzo haagoni kukurira, hapana chinhu chinogona kukurira. Uchaona kuti unenge unotonga zvinhu zvese zvinenge zvapasi pako, zvese zvinenge zvakudedera. Nokuti kwanzi panorehwa zita raJesu, panosvika munhu anozikanwa nezita raJesu, mabvi ose anofugama. Ezvinhu zviri panyika, zviri kudenga, zviri panyika nezviri pasi penyika. Haleluya. Saka ndo mararamiro anofanira kuita. Saka tikunzi mugore rino tinofanira kudzidza kurarama mararamiro iwayo. Tinofanira kudzidza kurarama tichishandisa zita raJesu. Tinofanira kukoshesa ukama hwedu naJesu, tichinyatsonzwisisa kuti takamiririra Jesu. Ndakamiririra Jesu. Uchazoona kuti haungorarami zvinongoita vanhu vese. Unotoziva kuti iwe wakatosiyana navamwe vanhu vose. Wakamiririra Jesu. Ndiwe Jesu wacho. Haleluya. Ndiwe Jesu wacho. Udamu wakanetseka kuti zvinoita here izvozvo, hamusi manyanyisa here. Ivo Jesu wacho ndozvavakataura. Pauro achanzi Sauro asati atendeuka, paakanga achinetsa nokushusha vatsvene venguva iyoyo. Bhaibheri rinoti rimwe zuva achienda kuDhamasiko, wakapenyerwa, akanzwa inzwi Jesu achitaura kwaari, vakati, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Wakanga ari kutambudza vatsvene, asi Jesu vakauya vakati, uri kutambudza ini, nokuti vatsvene vavo ndini. Haleluya. Jesu hawana kuti uri kutambudzirei vatsvene vangu, vakati uri kunditambudzirei. Nemakei, nokuti vatsvene ava vanga vakamiririra Jesu. Vatsvene ava vanga vari kuita zvose zvavaiita vachiitira Jesu, vakamiririra Jesu, vari mutsoka dzaJesu. Saka iwe unofanira kurarama upenyu hwako uchiziva nokunzwisisa izvozvo kuti iwe uri mutsoka dzaJesu. Unoita zvinhu zvako muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Regai tinyengetere, chinamata, chitenda Mwari pamusoro pekuti tava miririri vaJesu. Haleluya. Montarabashaka palabo sento malakora. Labraco delo strama gelomri ya krata straka boganzia. Tinokutendai nokurumbidzai. Tinoda kutendai nokuti tava miririri venyu. Takurarama pano panyika takakumiririrai. Tiri mutsoka dzenyu. Tisu Jesu vanozikamwa nenyika nhasi panyika. Tinokutendai. Makatimiririra kudenga, saka kumirirai pano. Tinoita mabasa enyu tiri pano. Tinoita zvose zvenyu tiri pano. Muzita raJesu Kristu. Baba, tinokutendai nokuti pakudzo yakakura kudai. Tinokurumbidzai nokunamatai. Ndinyengetera muno muwandi kunamata naye zvino. Chitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Muzita raJesu. Anoraramira imi. Anorarama akamirira imi. Muzita raJesu. Nokudaro haana chingamukurira. Hapana chirwere chingamukurira. Zvinodzingira kubva paari marwadzo ese. Muzita ramambo Jesu. Tinokutendai nokunamatai. Ndopambiri nekudzo kwamuri. Muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Haleluya. Maita zvakanaka, ndinofara kuti tagona kusanganisa izvi tichidzidza shoko raMwari. Hatisati tapedza, ndoda kuti tiwane nguva yokumborumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Unenge usina kuponeswa, toda kuzonamata newe mushure maizvozvo kuti uponeswa ugamuchire Jesu. Ngatisangane zvekare musvondo unouya. Mwari vakuropafadzei. Amen.
Sata kabashonda la brada la o sharaba santa karabasu kabrade o sata hasata hisaka mandala balushka brade o sata kariba sata hasata o sharara basonta la basata o shakara basonta librada la boshiti zefrada kisata zita rimwe rine simba zita rimwe rinotonga zita RaJesu zita RaJesu zita rimwe rine simba zita rimwe rinotonga zita RaJesu zita RaJesu kudengane panyika hakuna ane simba makomo paradzwa masuo zarurwa kudengane panyika hakuna nesimba makomo paradzwa masuo zaruka oh Jesu oh Jesu munoshamisa ishe munoshamisa oh Jesu ishe Jesu munoshamisa munoshamisa Jesu Jesu oh Jesu munoshamisa munoshamisa sakuma sharaba digende boska tradigenta fena tu sharaba sataka laraba sharaba babo Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino kana manga musati mazvarwa patsva namatai mumashure mangu muchidudza muchirevesa taurai muchiti Mwari vari kudenga ndinouya kwamuri ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu ndinokumbira kuti
Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi. Mumweya mangu ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.